Sekuru Tasvu, ndimi matitura kamutoro norema. Kunyange mhepo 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 dzedzinza dzinza munodzipedza, muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu teteguru, pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisva we, tinotemba nemi sekuru, ndimi matisunungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru nechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru nechiremerera. Makadiko naye kumatare? Kwadii kwamabva kumatare amamuchiita uku? Chekutanga, apa pana kumanikidzwa here kubatsirwa? Chekutanga, mukugara kwamukaita vazukuru, pane ari kumanikidzirwa here tisati tatanga nyaya yedu? Unoona zvazvinoita, dambudziko rinopera nechokwadi. Mukatenderera munoramba muchinetseka musingazivi chii chikutambudza mumusha nai. Nyaya ikuru patiri kutangira nyaya yedu inyaya yeurombo, inyaya yechi zvinhu chitofu yaki hazvi kumira zvakanaka mukati mavanasikana, mukati mavanakomana, mungava nemumabasa. Zvanzi nyaya Hakuna hombe zvekufamba, ndizvo here? yanyanya kuunganidza ipamurapa inyaya yekuti dzimba dzina kumira zvakanaka, mabasa haasi kubatika, urombwa mumusha, mukuti mubate chinooneka hapana chiri kuoneka. Ndonyaya hombe yamafambira panapa. Ari ndizvo? Handiti izvozvo? Ungarore vakadzi oita madzenga, vanasikana unoroorwa hakuna chinobuda, ndizvo nai? Ukarara kunyasi kurota hope dzakaipa dzisinganzwisike, dzisingabatiki. Nhasi inhau yeuroyi yataunganira mukati mezuva ranhasi, chitofu yake. Hanzi handiti tiri kunzwanana here kuti nyaya yatiunganidza panapa inhau yeuroyi? Dzimba dzisiri kumira zvakanaka, hope dzisiri kurotekawo, uchirotawo uchiitawo zvinhu zvakanaka, uchingomhanya uchirota uchimhanyiswa nezvigure kuita sei, inyaya imwe yetsvina ichiramba ichitendera mukati memusha. Nyaya yeurombwa ndiyo yaita kuti muuye Munhu panapa. wati kufuna kuyamba kureva natifuna kuyamba naWilliam. Hanzi munhu watichatanga kuti titaure naye ndiye anonzi William. Kwazwai mbuya. Wakadii hako, William? Ndinofara zvangu. Wakanziko utano? Wakadii upenyu? Ah, upenyu uri nani. Ko inda kususwara? Kutsutsumwara chiko, inda ukurwara here? Ah, unenge wabatwa nenhamo nenyaya dzako. Unogara kupi? Unogara kupi, muzukuru? Ndogara kuHonde Valley. Ngongomani? Muvillage rani? Rakwambana. Ndikatarisa iwe uri mupurisa wasabhuku. Ndizvo chaizvo. Mambo wako ndiani? Mutasa. Mutasa? Ichokwadi. Okay, apa nhau yedu yatoda kutanga kare kare uchiri mudiki. Ndikatarisa tsoka dzako ndaona waita semunhu unga wafamba kuenda nzvimbo yen'anga nenzvimbo yanyavezi. Chii chawakanopiwa mushonga iwe nemukoma wako? Hanzi chakaitika kumashure uko, kufamba kwawakaita kunenge kun'anga kwawakaenda here, kana kuti kumunhu ane mushonga wakakutambidza? Ndiani munhu uina mukoma wako? Ya, ndakaenda nehanzvadzi yangu yange karoorwa chakowa ikoko. Taakuda kuti taakuoneka kudzoka kumba, akati hamudzokiba hanzvadzi dzangu musinawo chinokusimbisai. Muri vangani? Atiri wairi nemukoma wangu akandisiyira zano. Ari kupi? Akashaya. Aingani? Aizi Leonard. Saka taenda natete kudaro, akasvika akabhadhara mari yake ikoko, tikavhenekwa vhenekwa, vachingoti porofita porofitawo. Sevana vadiki takangotenda kuti zvese zvitaurwa ngezvechokwadi. Saka takazi takukupai mudzi nekukuchengetedzai nekukupai oraki nekuti mupasewo maexaminations enyu. Saka ndatakatsonga takatotenda kutambira mudziyo because kupasa taigudwawo isusu. Tatapiwa midziyo, wanga une mhiko yawanga waiinayo, wanga uruzi munopetera munopetera mosoisa mupendi. Eh? Anzi munoisa mupendi, vakuchine mapendi aya anga ane mipendero aya ane tundande mukati. Saka taicheka topinzira mushonga uya imomo. Wanga uruzi unofamba wakato utori nawo pese paunenge uri, unofanira kunge unawo. Asi kana wakuziva kugeza pendi iyoyo, unofanira kubvisa muti iwoyoyo, ogeza pendi yako isina Isina muti. Isina muti, oisa mune imwe pendi yaunenge wakupfeka. Zvinenge isiri rebha here yekuti wakuda uchipfeka vese wakubvisa mushonga? Saka pendi yako isina ingachekewa? Eh, takatovacheka yese. Saka nhau yakanoitika ndeyekuti takazvitambira zvinhu izvozvo. Tichibva tabuda, mukoma wangu akabva arasa, asi handina kuzviziva kuti wadini warasa. Atadzokera kuzvikoro kwedu era 3 months, temu yese ikapera, mukoma ndobva akumba. Inini panguva yese iyi ndandichingonetseka kuti wama ndakubvisa kakari katokotoko kuti waitoita zvekutokatsvaga kuti kari papi mupende macho. Sandaikatsvaga ndozoona kuti 30 minutes ndiri kuda kuti kazame kubuda paburi rero, ndoisa futi Usati wawacha. Ndiise futi mune imwe pendu, ndochigeza iyi. Saka ndakazoona zvakundinetsa manje, asi kuti pane chaka wakambonditadzira mushonga, hapane chandakaona kuti wakanditadzira chii. Ranga rava dambudziko basi rongokuchinja kubva mune imwe pendi kuenda mune imwe pendi. Saka pakazouya mukoma wangu paholiday zvikoro zvavharwa ndakumutaurirawo dambudziko rangu nekamushonga ikako. Shama ndanetseka nekamushonga aka ini. Because kakundinetsa kachinja pende after pangachazonyikwa mumvura manje ndakanganwa. Saka ndakufunga ndirase kamushonga aka. Zvikanzi iya wanga uchinako. Asi kapesi paita pane pawakakanganwa pawakambonyika kwazoda kukanganwa mubva wabvisa. Ah, ndinongobvira ndakaisa mumvura apa. Ndandikutoita very kuye. Kubvira kuita zviri kudiwa nen'anga iyoyo. Saka iye akati ah, iwe uchinako? Ndikati eh ndichinako ini. Kazi ndakatorasa tichibuda pamba paya paya. Ese usina kundiudza waba kuti warasa. Ndakafunga kuti tingori nako tese. And mazvika saka toita sei? Ah, ngatirase zve. Kazambe tinorasa. Vatangotora kamushonga vatenda kokandwa ukamukomba pamatakataka vatandokandwa ipapo. Vatangobva ipapo vatangosvikangana nezvazvo kusvika nanhasi ananga ndikumbofunga nezvekamushonga ikako. Zvakazobuda panapa kakuzi ah kamushonga kacho ikako aka ndo kane matambudziko. Ende andingaonafanisa kuti ndizvirambire ba. Ndikanocheredza mupuri yona ndoona pane vanhu vapenyu vakanowanda kana kuti vanhu vakanosvika pakunotsakatika vakanosvika vakanoparadzwa nemishonga yakanobata iyo nhasi unopa wakanoirasa uchiti warasa yamishonga yakanosanduka ndiyakanouraya madzikoma novapwere kana mukati memusha kana mhuri dzikunotsekatika kana zvisiri kuita maturo ndonhau yandigere kuoneswa iri kutambudza futi zvekare iyo nhai Hanzi ungataure hako nhoroondo yekuti wakazoita sei wakazochinja wakazorasa wataura namukoma asi ndichitaura pane mapfupa yandiri kutaura nayo panapa yakafa yari kuchema nekuda kwemishonga yako nemushonga iwoyo. Ona imapori dati munyore pasi. Hanzi tsvagai pekunyorera pasi. Nayo dati munyore dati munyore kuti dati munyore muswai. Musi wa 23 eh, February. Uno mwedzi ndoupi? Mwedzi uno ndiani? January. January 23 February. Dati zvandikuti dati munyore pasi. Ndine munhu wandiri kuona ena kuti asepa kunwa diesel kana kuti petrol. Aenda zvepetrol diesel ndiani? Ndini. Ndaona munhu yabvira. Ndini ndibana. Ndaona waita sei? Abvira. Wabvira. Kwete abvira ndiwandola naye ka. Ndaona wabvira. Nawe iyi ikasagadzira ikuburitsa pane murume upi? Chokwadi. Sorry. Ande mupwere ari pa number 2. Achitaura uyo muzukuru uri pa number 2. Taura nyaya yake, uchitaurawo yako. Mauroyi wako kubata kwakaitwa ndezvaunoziva wakauraya taura tosapedzana time. Eh, pamusoro sekuru. Nemafiro maurera akaita murume wako taura takwamuraya sei zvese tobva tapedza kawanda. Unongotaura zvese muzukuru gaga gaga watapedza. Sekuru. Chekutanga tisati taenda kure wakabatwa kana kwete? Tiri kutanga tisati taenda mberi usati wataura zita rako wakabatwa here kana kuti hausati? Ndikada kuti hauna kubatwa. Ah, ndakabatwa. Ndatenda. Andinenda. Ngatichikundi nyaya yezita rako unonzani unobva kupi eh, uchiendera mberi nenyaya yako. Ndonzi Josephine Mutasa. Eh, ndinobva kwaHonde ndichigara mubhuku rekwaPambana. Urani mubhuku muvillage urani amai ruwadzano urani mubhuku ndiri mupostori wekumasoro mupostori ei ah sorry sorry madzimai mm. taurai tinzwe madzimai inini kubatwa kwandakabatwa kugara kwese kwandinogara ndinorota ndichifamba nyika dzandisingazivi ndichirota hope dzandinotadza kudzirudzira muzukuru iya pasi pakurota manje tiri kuda kuti utaure nemo nemo Ndozvandiri kutaura. Okay, ngatimboenda. Eh, ndozvandiri kutaura. Mbotaura rega tombokupa mukana. Izvi zvababa vemuti kwazi wandakauraya. Ini handitozvizivi ngokuti baba wakatofa ngedenda remazuva ano. Kana kana zva Vafa neAIDS? Eh. Iwe unayo? Eh. Ukumwa mapiritsi? Eh. Wakatanga rini kumwa mapiritsi? Muna 1999. 1999? Eh. Iwe wanga waberekwa? Ya, ndogore randakazvarwa. Apo nemakore mangani? Ndoisa 25. 25. Saka yedzekare yaichengeta, ai 25 years achimwa. 1999 uchinwa. Eh. Orande. Songo inayo asi umwe wakakundikawo. Ah, wakafa asati amwa mapiritsi. Asati anwa. Wakatadza kuzvitambira. Yakakundika kuzvitambira. Eh. Osapa kudzisa kuti mukabatwa imwai. Eh. Musarega handiti? Eh, Saka ndinorota ndichifamba nyika dzandisingazivi. Nekurota kana ndichidya nyama. Kana kurota ndichibhururuka. Mumasowe kwandinoenda. Mozi munofanira kudini eh, kureurira mweya kurondwa nemweya akaipa. Pamwe ndotandwa mudzimu nemashai zvombozorora. Zvopedza zvodini zvosumuka. Kuti ndizive kuti Zvamuti kuti kwazi wandakaura ini handitozvizivi pamwe ndingokunga ndisikazivi ngo ndakati ndakaisazvikuisa kuti zvamambobvunza zvoti kwazi kwamambo makamboenda kumanyowa ndakaenda ndikuda kuenda kutenga manyowa ndiri kuforosa baba ivo vaonamatawo chechi yemweya vati ah, ye gogo ndingataurawo nemi kani taura henyu sa ndaona makatemerwa nyora makarara dzekuti mufambe usiku Wakapiwa manyowa here baba? Manyowa acho wamapiwa? Eh, ndakapiwa. Ndobva waudzwa nyaya iyoyo? Eh, vakanditaurira izvo ndakutotakura manyowa eko ndakuisa mukati. Eh. Ndakaona waiswa nyora. Eh, aiti kwai ndakaona wakatemerwa nyora. Iwe wakati chii? Ah, ndakazvitambira ngokuti iwo ndiye zvaakanga azviona. Ndikati ndakambokweshwa nekukweshwa nyora dzacho asi unozwa kuti mune nyora. Unoona uyo uyo ari kutenderera ada kusandudzwa futi. Hanzi muzukuru hausi kutaura rega tiite zvekusandutsana unenge uchiri kutenderera. Right. Ngambosiya wadara because chatodadada munhu afanira kutaura vanhu vaakadya nemaitiro ari kuita zvekuti ndinorota ini kana ndakushanda handishandi ndorota handide zvekurota because ndatokubata kuti unorova nai todzoka nawo pane iwe William mushonga unobva wanorasa Ichokwadi ndakarasa. Eh, ko chaizodzoka kunoitika yekuti usvika pakubata vana chii Ah, ipapa anotondiremerawo asi zvinhu zvakaitika zvechokwadi pandozoti zvakaitikawo sei pfungwa yacho yanga yambopinda mandiri pfungwa kaindi nokuti kana nanhasi ndotonyara izvizvi kuti omana handina kuziva kuti zvichasvika pakubatwa zvichibuda pachena kudai ende zvinhu zvazvasoregerwawo kudhara ndatotsiurwawo nemamwe maprofita kuti ah, hakusi kutanga pakutaurirwa nyaya iyi ndimi sekuru pane wakambonditaurirawo nyaya iyoyi vakati ii wakomana ndakanyangadza amene kuti mwiya wanga wandipfekawo akati iwe tiri kuona pfungwa dzako dzodamba dziri kungofunga nezvevana wako asikana uda kuita bonde nawo uri kutoita bonde nawo ati ah, ndine urombo anombowarambira pa sezvandiri kungotaura futi panapa kuparamba mudanga uchida kuramba se ndaa ndichii ndakangobata bata zvinorwadza amuzukuru zvinotambudza unoona nezvandisekuti afanira kunge ndichikupomera kana vana vako vamwe vakomana nevese vana vemhuri yako inokura tikatange takupomera ka eh, hatina chatapedza unotaura kungofadza munhu chete ah, amusombondipomera ba zvinhu zvakabva itika chokwadi chii chakaitika nyatombotiudza tomboti bozapo hatisati ndezvemushonga kana mushonga pamwe yanga iri muiri chakakonzera kuti ubate vana ude kunyenga vana chii Ah, zvinhu zvakangoitika zvakatanga sei taingoshandisa kitchen one ndiyo yanga iri imba yatairara mm. nemhuri zvese saka pawaibata vana amai vangu vari kupi ah, vanga varimo asi vanga vasingatozviziva kuti ndo zviri kuitika mm. unoziva kuti nhamba dzakadzi vako tinadzo panapa togona kuvafona tovabvunza kuti imi pakabata vana vanga vanga vari kupi Ya makasununguka henyu kuvafonera because wanga wari mumba macho takazotama kubva mukitchen kwakuenda kune house yataita ko mwana ko vana wako aibatiwa kwakati wanga wasipo toita sei because takutodzokera shure nenyaya wana wai ko pawaivabata ipapo zvakanzi ana mai vanga vasipo unenge wanyanya kutidzora mashure stereki tinozoita sei aiwa nekuti mama wacho akazosvika pakuzviziva asvitswa nyaya ofone datotara nawo kuti wakabata iwe wanga uri kupi oh. Ndogara nefoni yako. Umuudza mukadzi wako nomusi nomusi. Eh, maitenda. Taura zvinonzwika. Ndaswera, waswera sei? Eh, tutaura nhau iya tai yekubata kwevana iyayi. Kuti pazvaiitika wanga uripi iwe? Yekubata kwandaiita vana. Ita kurara kwandakaita nevana. Kurara kwandaita nevana. Wanga uripi iwe? Wamunonga mazviziva asi hapana mwana akazombokutaurira ndozviri kuita baba. Ini chaakangozonga chekuti mimi makabata mwana mazamu. Alright. Nepamanga pandakaudzwa nakuita kuti pane pandakamboenda korikita pamawaipai. Eh. Ndikati mimi makapinda pamanga akarara mukamagara mumakumbo kwake akarara nesana. Eh. Ndozvandakakunzwaona achibuda izvozvo. Saka iwe chiudza mukadzi wako kuti wakapera kugara pamakumbo here kana kuti wakatorara naye? Hallo, muchiripo here paline? Eh, ndiripo. Eh, eh, kuna Liosha. Ndati kuna Liosha. Eh. Akakutaurira kuti ndakambomubata. Ai ai. Iyo kwete kuti kuna Liosha akataura ndakambomubata. Iwe chitaura zvawakaita kuti kuna Liosha wakaita sei, kuna Linda wakaita sei? Kuna Liosha ndakambata mazamu. Asi ndakambata ka one. Ukamugarira makumbo. Ah, ah, kuna Leosi anomugarira makumbo ba. Angomubata kahwani Leosi mazamu abva angochema. Anototi mwana haasozvida ba izvi. Anotozviregera. Anozombozviita futi ba kuna Leosi. Then kuna Linda. Oriosa, Riosa ndouyo mutsvuku uyo. Saka iwe wakabata wakachema. Uyo ariko. Hauna kuzvifarira ndokuti wakachema. Linda haana kuchema. Right, kuna Riosa, alright, chienda kuna Linda. Eh, kuna Linda ndangotanga futi the same ndingobata futi mazamu. Ndingobata futi mazamu. Kusvika ndakazoda kutosvika papfungwa yekuti ndakuda zvotorara naye. Asi akabva ascreamawo handina kuzorara naye ba. Handina kuzombopinda paari ba. Ndakabva ndazorekerwa ndanga ndakutsiurwa nemaporofita akazondiita kuti ashamwazi wauri kuenda uko ijeri hazvina kunaka ba izvi. Siyana nepfungwa yacho kana mweya wacho wapinda pauri wakupfeka iwewe siyana nani siyana nawo. Linda unoda kurara naye? Handina Because, kumboita bonde a- naye. Aripo kwa. Eh, ngataura hake kana ndakaita bonde naye. Linda, tiudze toti pazvakatangira baba vakati chii? Vakatanga vachibata mazamu. Eh. Pane zvakatanga kuitika mama ndakavaudza. Ubva wambochema chema wakataura. Zvazvaitika futi kechitu vandaudza mama. Then mama pawakazoenda kuinyanga, mama wakasiya kuti tinorara pane. Ra- ra- mira, mira. Iwe wakamuenda kuinyanga here? Ehe, ndaimboenda kumba. Eh, taura. So pawakaenda kuinyanga wakasiya kuti chi pa next door but baba wakadi wakaramba. Then wavoenda Pawakaenda kuinyanga wakati vana vasarare pa next door ndizvo ka? Mati? Pawakaenda kuinyanga wakati vana vasarare varare pa next door ka? Andambodaro inini. Ndakangowasiya vaina baba vavo but ndaingoti inini hangu handigutseni kuti ndikusirei vana ini murume handigutseni pane age yaane vana kuti ndikusirei vana ini hangu mweya wangu haugutsani. Wanga usingagutsikani kuti vana vasare nebaba vanasikana. Ehe, vanasikana baba ndozvandaingokomburena mwoyo wangu kuti hangu handifariri pakuti vana vemadhedhi akawanda muinawo inangu handifariri. Saka vaizorara kupi kana usingagutsikani kuti vasare nababa? Vaingosara pamba ipapa baba ndisingazozivi chii chaizoitika kana ndisipo. Alright. Ndobva vaenda kuinyanga ndobva masara ndobva marana chii chakaitika kuna baba? Then ivo wakaenda kwawakaenda unonwa doro ravo. Vaenda kumwa doro. Saka pamba pangosara inini naMike hanzvadzi yangu. Neuyu uya ari mudiki uyu hapana. Mike anga akura sei? Ndiye andosiyira. Anga ari asi magrade 3 here. Anga anga atori mudiki madhezi. 3 3 ndisu tatichi 3 4 ndisu tatiri pamba. Then wakatouya manheru nheru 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 tatorara. Wabva watangoita zvinhu zvavo zvavaitanga kungoita. Vaita sei? Vakatanga vachindibata. Wabva wazopedzisira vakutoita zvavo. Vavaita bonde newe. Mudhara William. Pindurai mwana. Ambotesta kuhwara pfungwa. Ano anopenga ani? Linda. Linda akupenga ni? Ah, pengi. Ko zvaakutaura izvi akuzvana. Akunyepera. Anenge sezvo ndandabva wangu kuhwawa. Pamwe ndakazviita. Asi Aiwa. nyaya yekubata bata zvese ndinobvanyasa kuziva iyi. Ini ndakazoita. Wo kana muchibata bata mune muri soba. Kana rabonde mba madhakwa. Handiti Mirai mirai pindurai ipapo. Muri kuyeuka kuti makamubata bata muri soba. Kana rabonde rotaura naLinda mune makadhakwa. Ndopamuri kutaura ipapo. Ah, regai nditaure ndichiti anenge apikisana nezvitaura nechi nemwana. Aiwa kuti andingapikisani muzukuru. Taura zviri pasi pemwoyo wako zvawakaita. Kwete kuti uda kudairira kuti mwana ati zvaka. Uya kutaura zvaakaitwa. Wozi nyama yake. Kana nawe Linda. Pakatanga kurara nemukomana nemukomana, pakatanga kurara nemukomana. Chii chachaka chakazoitika? Kwanzi iye akandibvunza kuti wakamborara neumwe mukomana here. Ndikati aina handinombobva ndadi ndarara neumwe chi munhu. Angaone. Ndandisiri virgin. Anga usiri virgin. Saka akabvisa virgin ndiani? Obviously ndiwone watozo ndowakato. Iyo kai. Waipfeka condom here pawairara nemwana? Ndaipfeka, ndakapfeka. Ah. William, kubvunza iwewe ka. Mafanisa. Waidzivirira here pakurara nemwana? Ndinombozama kutondera. Ndandakapfeka here kana ndandakaita sei? Saka wanga usina kupfeka? Ndinodaira kudaro. Wakarara nayo yakadaro? Ndinodaira kudaro. Ameno pamwe unogona kundipupurirawo semunhu ndinakadaro. Waitouya wakapfeka protection. Waiti wakapfeka protection. Right, chimirai ipapo. Chimirai ipapo hanzvadzi. Mudhara William, mati mamakadhakwa. Hanzva mataura? Right. Ndokudhakwa. Musati mapinda kuna Linda ndokupfeka kondomu. Kudhakwa ikoko. Ndokuya ndokunorara bonde nemwana. Kudhakwa ikoko. Asi makakubvunzwa ite zvinoti ndandakadhakwa. Pamusoro seko. Regai nditaure ndichiti Zvimwe zvinhu so zvinenge zvakaitika pakazara vanhu so zvinorema kuti uzvitaure. Oh, yeah. Yeah, tidzinga vanhu panze. Mira, todzinga vanhu panze. Panhau iyoyi zvinorema kuti uzoti pau pau. Anotodzinga here vanhu vacho panze vamwe vasobuda. Ona tsirai, ona mukomana uyo ane ndebvu ari panumber 2, ari panumber 3. Ndo mwana wake mukomana. Anga asingatoizive nyaya iyi. Angonzwa kuti akangopera kuti vasikana vakabatwa. Unoziva kuperera papi mukomana? Ah, nhau dzababa kuti ungana kudai kuti titodzinzwewo kuti baba chii chirumboitika mumhuri. Chimbovabvunza kuti chii chamakaenda kuna hanzvadzi. Mukufamba unongonzwa kuti pane vakabata bata, taisava neruzivo rwakajeka, asi saka tauya kwamuri sekuru kuti tibatsirwe. Achimbovabvunza Ndizvo baba. zvatakunzwa. Baba. Pane zvese zvauri Nyaya yemushonga nekunyaya kunyenga sisi. Baba, nyaya yatiri kunzwa iyi, ndikuona muri kubvuma, muri kubvuma nyaya iyoyi iri kuitwa iyoyi. Maizviitira chinangwa chii? Ndaita ndasina nyaya yekuti pane neurombwa huripo kana shishi, hameno kuti ndaimbozviitireiwo kana nendakutonyara izvozvi. Kana pandakasvika pakuzviregera pacho, ndakutonyara kana kutarisana nevana kuti oma ndandambopindwa nei. Wanga wazviita kangani kuti usvika kuzviregera? Because apo waiti waizviita wakadhakwa, ndizvo? Saka wakazodhakwa because zvinhu zvaikubata wakadhakwa kaizvi. Saka wakazoenda kudhakwa futi kuti uzvisiye here? Because kana wadhakwa kafunga waka waizvida kunozviita wakadhakwa, saka wakazoenda futi kunodhakwa kuti uzvisiye? Ah, ndinozoenda kodhakwa, ndakangopiwawo advice nemaprofita. Aiwa, mira muzukuru wangu. Iwe ndangonoti ii Iwe, zvakarema izvi, hazviiti. Ukabva kari pa 49, aiwa, haiperi mari, haiperi mari, usambofungidzira zvakawanda, haiperi mari. Yakajoina kwasilai masiyo. Ndati iwewe wakanyenga mwana wako wakadhakwa. Ndinotenda. Wakazoenda nomwa futi wawo here kuti usiye wakadhakwa? Because wati waizvita usingazivi wakadhakwa. Handinazombonda kumwa hwahwa kuti ndiregedze, asi ndakatopiwawo. Wakazongozvisiya wanyatsoona zvandiri kuita hazvisi kuita. Hazvisi kuita. Mama asoba. Akubvira kunga Ndopane mubvunzo wasekuru kuti pamaipiwa advice, maipiwa advice makadhakwa here kana kuti muri sober? Ndakapiwa advice ndiri sober. Saka makazviziva sekuti ndiri sober, zvinhu zvandiri kuita izvi ndakadhakwa zvakaipa? Ah, ndakatoona kuti vanhu vemweya kana vatotaura vanenge vatozviona kuti zvinhu izvi zvakatoitwa, ndinoziva ndakazviita shuwa, saka ndakati Ini pandiri kuramba kuti mamakadhakwa pakupfeka kondomu ipapo, ndo pandiri kuramba kuti muda kutenderera nyaya chete, mazongotaura kupedza kuti ndiri kunyara kuita sei. Ndo pandazongoti ehe, ndo togona kumbogumira Alright, ipapo. apa apa, asati agumira, toda nhamba kuti kangani. Chokwadi. Kunyange hangu paine vanhu vakawanda, but chingosunungura kangani, because wana zvokuitika vana vese vari uyo akaroorwa kuvarume two akaenda uyu, uyu Mukuru, mukuru. Haana kana mwana. Uyu mutsvuka ari paside uyu akaroorwa, so ane murume ane 3 years, haana kana mwana, andizvo? Apa mune akadzi. Dzimba dzinongoparara sewo. Dzimba dzinongoparara, ndo mhiko yemishonga yependi yaiya. Vana vabereka vafa kare tisina kusunungura mishonga yependi, vana vabereka. Vanogosunungura seiko munhu achiti ndaita ndakadhakwa, asi pavakaenda kun'anga vanga vari sober? Vakaenda amai kutotamira amai vasipo, handiti musikana mukuru? Amai vanenge vasipo, amai havapo, ndo panodhakwa ipapo. Iwe unofunga iwe kana toti ungati mukadzi wako anga aripo, ungarara nemwana a amai acho ari a Vasingazvidzi. Ungabude mumba umu voinonokirikitana nemwana? Vana asikana vakatoklaya, vakatochema ka. Panobviswa usikana uzati munhu anochema, haana kuchema here musikana? Ah, kuti akazochema hake, akazochema, asi panguva yacho haana kuchema because munhu mai vacho ungadai ari kutaura apo akazochema. Apo anga asipo kamai vacho, saka ropa rake uyu, chii chawakaita paukamubora pokutanga? Ropa rake machachi makaita sei? Ah, pane vanhu munhu ndakambotora. Aya kuti haana kutora, right? Wakazoona kuti watsemura mwana, ropa rako aisa kupi? Ropa rakaenda kupi? Paakaningina panobuda ropa rakaenda kupi? Saka iwe wakazoramba Rakawachwa nani? uchishinga, iwe wakazoramba uchishinga chete, kudzoka chete, bhozi anga ajaira sema. Regai nditsanangure ndakadai so sekuru pamusoro. Yachimbotaura tiri paungatibatsire. Pakutanga chaipo chaipo zvati zvongobata bata. Bata bata. Bata bata. Uchibata chii? Mwana mazamu. Uchikisa. Waibata mazamu nemagaro, waiperera papi pamwana? Ndaingobata mazamu. Chii chaitika? Mazamu eh. Vakadhakwa yakandari. Pandakazoita zvekubonde naye manje apa, handina kuzodzokerera kechipiri ba, ndipo ndakazosanganawo nemuprofita akandiudzawo ndisina kumbobvunza nezvazvoba, kati asi iwe shamwari unenge une Naiwe, vakaenda bonde kangani? Aina ndizivi sekuru. Zvakaitika kuti pandruye kuti wakazviita. Kanodarika ka1 ka1 here pazvakaitika kaizvo zvekuda ndo pandakabva ndaudza mama mm. saka kubvawo ipapo kusvika ndizo wakazondidzinga okay. pamba hazvinozombobvira zvadi zvaitika saka kudzingira pamba nayo kutoudza mama yanga iri yekuti tataenda kubhora kuchikoro ndaitamba bhora so takati nonoke kudi kudzoka kumba ndina Eden shamwari yangu inini so wakabva watiteera zvikanzi maybe matone nhumbu dzoka mukomana wako wangwana pekutanga ndakanga matone nhumbu anga kuti ati ye pawarara naye paya paya anga kutotsvaka kukurasira Saka ndakazo- kana wabata nhumbu paya ubva watongoenda saka ini ndakangoenda uku zvekumanikidzira kumukomana wako ndandisati ndatombomubvuma mukomana iyeye ndaichingofamba muroad chingoperekedzwa kubva kumasports Saka matongotizira musina kubvumana? Ndakangoenda. Cause awa wanouraya munhu kana wafunga zvekurova munhu. Baba. Kufa chaiko chekutsikwa musoro kufa chaiko chaiko. Saka ndozvandakatya zvekurohwa izvozvo. Pandatorege ndingoenda takatongoenda takatotowirirana tato takutogara tese. Unoita kuti William wakaroodza mwana asingade kurohwa. Wakucha kuti kurara kwawaita naye pamwe wapa nhumbu saka rega angozobatiwawo kuti nhumbu ndeyake. Ayo ndangozvifunga but kuti ngogona kunge ane nhumbu sekuru. Asi yanga iri kuti mwana manje. Uzotaura kakamba kuti aiwa ini handina kupfeka kondomu. Nezero raanga ari racho manje. Mm. Nenguva yacho yanga unobva kubhora. Ndarotera ndine mwana ndina ndichaziva kuti ndiperekedzwe it's too late asi mwana asati asvika. Ndakasangana navo a distance away kubva pamba apa. Vanangona vakabatana maoko nevakomana vavo. Saka ndakangofunga kuti kuda vanhu vava vatova neaffair. Then apanga towards kunyora maexaminations. Ah, manje hapana sati tombobhadhara maexaminations acho. Ima ndingabhadharire maexaminations iye mwana akutofamba zvoti tinoseka kuti dzirebana nemunhu muroad. Kuita mari naiko Maenda henyu. Jealous. Iwewe manje. Eh. Wanga usingazivi kuti ari kuenda kuchikoro here pawaitosangana naye direct. Ah, wanga usingamutyire kuti chikoro ichi manje watomuona time yekutoti vanhu vari kutofamba iwe ona mwana achifamba nemukomana ukaratidza zvawakomana atone vamwe waimubata mazamu uchiti mwana eh, iwe mwana wakati pakufamba nevakomana kuita zvawakomana atone vamwe asi waimubata mazamu ukamukwira achienda kuchikoro sei usina kutya zvako zvekuti kuenda kuchikoro kwake wakazotya zvawamwe wakomana kunze Handipo ndataura zvekuti pava ivi mhepo dzinenge dziri kundovhuvhutawo dziuya pamunhu. Hayi dzimwe mhepo dzinongonyemberwa idzi. Boys kuti hazvisi zvinhu zviri Naye hama dzacho. Hazvisi zvinhu zviri normal. Mari idzo Ungaita nyaya yakadai so. Zvinonzi paunotema munda unoenda kana nasabhuku achikuratidza asi unozoti asabhuku svedai noku svedai noku pakutanda makudo ndipaona kuti aiwa uku uku kunorimika uku. Makawira nhau dzeurombo dzeuroi musingazive iyi yekunyenga vana. Chimina. Chofanira kupera chofanira kuripa kwamambo. Iyesu ani madzitateguru esu ana sekuru Tasvu toshanda takabatana nemadzimambo. Zvatabata zvakaipa zvinoitika munzvimbo zvisingakwanisi kuti tozvipedza zvifanira zvichizikana nana mambo nanashe. Saka mukadzi wako uchamuti kudii zvawaiita usingamuudzi? Saka toti wainyenga amai vacho wonyenga mwana. Kana waroora ipapo tikanyatsodzika gejo apo ukatorowa futi waroora. Ah, ndinaba. Kwaroora ndokwakuramba ipapo tikuregere kwaroora ndina. Ndinombosvika ko. Akusvike. Kwako. Uchakurowa nana nazoda meno. Aiwa. Chocho mwana wakaberekwa chiya matako nematako apa mwana wakaberekwa. Kuvaroora sekuru kunombondeza nevana. Ah, unoroorwa. Sekuru vamuchenedza hanzi hakuni. Ah, sekuru vamuchenedza hanzi hakuni. Toti ndimi vabereki naika. Ndimi vazukuru vangu. Ndimi vazukuru vangu vatoti anawo. Ndibaba pamba. Vanorara naamai venyu. Vorara nemwanasikana. Vodzokera kuna amai. Pamekwa chiya. Makuna kuna. Ndosaka mwana zvenyu hasi kumira zvakanaka. Imi nguruve chiya dziya dzenguruve nai zvinonzi vana vaberekwa neiyi vana hazviite kuti vakwire amai dzinotonzi aiwa idzi ngadzidzokerwe mumwe mukono zvino vana vabereka ndovati aiwa rega ndijendeka saka wakambochaja here mwana wako mari yekuti yeroora Kuchaja mari dzeroora kwakaroorwa eh, kwakatanga kuenda ah tinonga tambochaja mari hauna kuzowana simba rekuchaja because ndowanga wareketa hawana kumbobvira wauya pakuti ndisine munhu wenyu haana ku ah. Eh, haana. Bozi wangu wabvisa kare kacho kano kanoenda kacho. Akoma. Wakarova kanonaka. Yeah, zviriko. Kakarapuriwa. Right. Eh, chione kana kana nemukadzi wako uchita muzukuru uchiita amai ndonyaya dzimwe dzazongobuda kuno kuidza ndakaita kana wapomerwa kuti ndonyaya dzandapomerwa chitaura chokwadi kumukadzi wako Malinda uchiripo here paline? Eh, chimbotsigisa hana yako uzwe zvandiri kutaura. Ndati chimbotsigisa hana yako uzwe nyaya yandiri kutaura. Ndizvo here? Halo? Eh, ndiri kuti zvakaitika zvese unozviziva wanaye kupa mariposi. Ah. Alright. Saka ndiri panapa ndinoda kukumbira ruregerero padare rasekuru Tasvu nemhuri yese yekwaMusarira iripo yakaungana kuti ndakatadza zvandakaita. Zvekurara nemwana izvozvo nekubata mwana zvese zvandakaita ndakakanganisa hameno ndandagarwawo nei asi unoziva patakambotsiurwa ndikambokuudza paive ndatsiurwa neumwe muprofiti ndikava ndaregera kubva ipapo kana vana warupupurirawo kuti pazvakangoita ika zvavana ndinozopotamba nawo futi kusvika nanhasi ndofunga pane makore hameno takusvika mangani zvaparara zvinhu ndofunga zvakusvika ma 9 10 years Maiziita nemishonga here kana kuti kuita feya feya pavana yenyu makatarisana nawo feya feya here kati mushonga? Paa pasina nemushonga apa mai mwana Oh. eh Ah, okay. Ah, pavamazoita sei? Ndakabva ndangoregera mazuva ndabva kumuporofita nditaure shamwari zvauri kuita izvi handizvo zvinonyadzisa and zvinobvisa chimiro Ah, ah, unofanira kukaramba uri Mama kuzomubata vana venyu mama siya kana fambi dzikufamba munzira mama ina kuchivachipa nekubereka. Ndokutadza kwandiri kutaura mama hameno kuti mweya wangu wakandigarawo. Imhosva yandiri imhosva yandiri Kuregererai ipapa. Mati mai. Ipapo handisunungire moyo wangu pakusvika magadzira zvenyu kana maona kuti mini zvandakakudzwa kuti muite vana venyu vakadzi mini nawo handikusuruka pazvinhu. Aya ndiri kuzvinzwa zvauri kutaura mari. Pandasvika tichakurukura toona kuti tingaita sei tokumbirana ruregerero zvakanaka. Handikwanise kukumbira ruregerero munotodana vanhu vekumba kwedu vekuwedza vari kukurova munotovakumbira ndozvamakaita. Handirambi ba zvauri kutaura mai mwana. Une mombe ngani? Handina neshiro ba. Wakona mukadzi wakafanira kumupa mombe wane yekuti wakamutadzira. Handinotsvaka seba. Then iye asati aitambira anodedzawo kwake. But nyaya yako yaifanira kunge ina ishe mukati. Ah, ndandichikumbira hangu sekuru. Ndinozviziva kuti kwashe ine kodzero yekuti iendeko. Kune mhondoro ka kwenyu kako? Asi sezvo zvamira zvakaita so. Ndati kune mhondoro here kwenyu? Mhondoro Mhondoro yenzvimbo. Mhondoro dzenzvimbo dziya dziya. Eh, dzirimo. Dzimwe nzvimbo. Irimo. Wandofamba naishe. Mhondoro inofamba naishe? Eh. Yakachibata richimina chako ichi. Ah, ndisana achitaura nenyaya. Aina kutaura Asana mboenda, asana mboendawo koba futi. Aya kunyange usina kuenda mhondoro mudunhu inotaura kuti muno mune munhu aita chakati chakati. Iwe utori mupurisa wasabhuku. Ende ndimi unotogona kutoenda kunoita kamuti muti dendimaro. Hazvisirizvo? Asi ambotaba, asi zvambobuda ba. Asi zvabuda? Hazvisati. Saka zvakaoma tasa anochera zvakaipa. Zvepasi pasi. Aiwa, Kugona. Sekuru, kugona. Right. Kune vamwe ukama. Right, uyu zvikwambo zvake tichamubvisira mara. Tichakupai muchatsvaga zvandangotaura pai munotsvaga mari yemotikari yeturadurazi yetsvimbo. Zvake tobvisa mahara. Asi uyo asati anyatsotaura ari pakati mukadzi. Chimbotaurai kana vamwe veukama vane zvavada kutaura pamusoro penhau dzenyu. Maererano nenyaya dzataurwa munoti nazvo. Fanika sena hangu inini ndine imwe nhau iriko iri kunetsa. Kuna Right, it's okay mzukuru. Usare zvakanaka. Kuna maiguru vangu vari Pafona. kushoko arudzi akabata batawo futi. Ndati usare zvakanaka rega tisunungura Na pane murume. imwe nenyanga yakaoneka pamwe babamunini akatadza kuitaura. Vana vatosunungurwa kunyenga kwakaitwa nababa havafa vabereka one saka zvekutaura kana vanakomana havana dzimba vanongotora vakadzi vachienda vachiita sei hapana rugare kuvanasikana ndizvozvo tasana kuchinja varume ngehembe hakuna dzimba dzavanoita mishonga yavanga kabata yekupfeka papendi iya iya ndomhiko yakakonzesa kuti anyenge vana Eh, saka iye kana abvuma kusunungurwa pane chikwambo chiri papo chakati auzotora akatotora izvozvo vauya nazvo kuno then tomusunungura tochigadzira vana venyu manje kuti vagone kuita mbereko Eh, zvinotarisaoneka uyo anodzoka futi three years ari kumurume hapana kana kamwana akutodzoka uyo Atori parisiki kutsvagawo futi kuti zvingaite sei kana kabawana asina mbereko hapana chinobuda. Ndatenda muzukuru wangu. Rega timboisa nyora arume wako ava. Right. Wanga uri kuti? Ino ndino nhau yandinayo. Uri ani mumusha? Ndiri mukomana mumusha. Eh. Ndino nhau yandinayo iri kunetsawo. Kuna wameguru angu ruzivo ini handina kuenda baba kaenda vamwe akabatwa zvakabatwa ikoko. Vakataurwawo saka Ndinoda kuziva zvangoitwa zvangobatanidzwawo nezvavo zvangodini zvifambire pamwe. Vari kupi? Vari kumusha kunogona kuya. Unogona kuya navo. Ndovakainza vasunza zvakanaka. Ah ah. Unogona kuya navo here? Ndinoziva manje kuti vanobvuma here manje. Ah vanobvuma ndokupa mishonga ka kuti muende kotaura navo. Kuti aiwa ngatiende ichi. Kwa vasi vaitoramba futi pekare. Havana kuya nemaune ka. Iwe kwauya nemaune asi waitoramba pekare pakatanga kuuya vana. Anzi wakauya wega here muzukuru? Hauna kuuya kuzi takatolewa. Anzi hauna kuita kutorwa here wakauya wega here? Ndakauya nevanhu. Pananzi wakauya wega? Wakazotolewa ka? Eh. Ukanzi chii? Wakati tauya kuti tiri kutorei kuenda kwasekuru tigadzise zviri kumusha tichenesane ndozvavakataura. Nemishonga yanga inayo mukamwa wanga usikatomborambe ba because inotapira. Kana yakutaura anotouya pano zvotapira toparadza uroyi. Nai. Zvizhinji tichataura mumwe nomwe akabata chinhu chake. Panenge akutaura ichi ndakaurayisa nenge ndakaurayisa nenge. Apati pane imwe nyanga yatakaona kumba kwababa. Eh. Nyanga iyoyo takamboenda nayo kwatakaenda nababa. Taenda kwatakaenda kumasowe akwanzi ndemoera semurwizi. Patakadzoka kumba ah, inini ndakasha kuenda kurwizi. Because ndino hanzvadzi yangu irapo yaibva ndoti ah akatobva kuchechi atomhanya ah sekuru musaende kurwizi ba kuchechi ndabatwa susu mukaenda kurwizi uku pamasvika mapararira murwizi. Eh. Nyanga yokuti yakaraswa here? Handizoti bauni akazoenda kuikanda iri murwizi mazodini. Iwe waikandera? Nyanga ndakakanda murwizi. Yanga iri yani? Patakaendawo kumaporofiti. Ai ai. Yanga iri yani? Patakaenda tesozvoti ngeyaniba. Nyanga iyo zvakaitika sekuru. Imba iyi yaigara vanatsikamutanda vari kumboshanda shanda muraini medu vachigara pamba payo pakitchen iyoyo. Saka kuenda kwawakazoita wakangoenda zviya zvechibvumbu bvumbu pane nyaya dzadzada kudzingwa dzingwa vanatsikamutanda muarea kuti wanenge uri kubira vanhu. Saka imba yanga iri yehuswa. Yakatanga kuti mhepo yako ipfurunura imba iyoyo manje. Saka nyanga ndeyana tsikamutanda. Ndizvo zvakataurwa kumaporofiti vakataenda musafi henyu vananatsikamutanda vasingazotora nyanga yavo because vanoisa nyanga yavo vachida kuti basa ravo warege kukundwa nehondo dzinenge dzoda kuzouya kovataka. Saka imini yakatoora futi nyanga yacho yatodyiwa dyiwa ngezvishishi. Saka kuibata ndiko kwatatakuhla manje. Takaenda kubvunzawo mweya kuti toita sei nenyanga Wanga uchachiye uri mubati wemushonga. Pamusoro nyanga yanga yaora kuma uku. But uku kwacho uku manje. Wakapinza. Yanga ine mutochi chaiwo. Zoti yakaita inga irudi norodzwa. Yakaita inga yatonorodzwa. Yeah. Patakaenda kwasika mutanda kwacho takatoenda tese naye mukomana wangu. Patasvika tafuga matataurwa the same. Kuti musahle henyu panyanga yakasiiwa ndiwanani? Ndiwana tsika mutanda. Wakazobva wakuita zvekumhanya. Saka zvamunochiita manje imi endai motore nyanga iya makuseni-seni zuva risati rabudaba moisa muchisaki chenyu motanga mamwa mvura takapiwa kuti musatisahle kubata. Vamaenda kokanda murwizi pane mvura inoita marapidzi kudai. Saka ndakazoendesa ndega nyanga iyi nekuti ndakanga ndakumirira umwe wangu manje taenda tiri two anogarawo pake kuti achauya zuva risati rabuda apa tiende kuchii Saka ndaona zuva rinenge roda kuzobuda mama ndaenda kumba kwake kazi ah mukomana wadii wabuda ndikati ah mukomana unenge ahlanyanga uyu neimba iri nyanga iri pangu iyi ndikairegera manje kanyanga iri pangu pamwe chazo ine zvainoreva vanangoenda vatadira mvura ndinda ndine mvura yacho vanotadira mvura iya iya nechivindi chako chaiche kunyenga mwana ukati aiwa kana nyanga ndoinaende ndova ndadira mvura vandatoitora nyanga iya iya ndakatobata nechipepa vandaisa muchisaki vandapetera peta vandatomhanya vandasvika koirasawo zvasati rabuda Neimwe nyaya yekuti ida kuti ziva kuti tsvimbo yasekuru handiye inaani tsvimbo yababa iri paimba yaigara kana kutoenda zvinezvi pakicheni yambuya musara pepa ndo paitori ndakatombotaurwa nezvayo tsvimbo iyoyo kuti tsvimbo iyoyo ine nyaya ukaenda munogona kuuya nayo eh inouya. Asi tsvimbo iyi zvayakaita manje yakazoguka asi musoro wacho nechimwe chipisi iripo tsvimbo ndinoya nayo because itoripo itori pakisheni pake paigara kakukandiwa pakisheni pake kuti ina handizvikwanisi tsvimbo yenyu baba zvana zvekuita. Pane imwe futi nyaya yakadai baba vangu inini anga akabata bata anga ino masindwa kuti pfukutu saka kanga kacho kakabatwa ndona eh, two twakabatwa one vakatiza ndokakabatwa ndona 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 tsika mutanda one ndokakatiza saka pamba pandiri kugara pamba baba saka pane kaingodini pane zvaimboitika pamusoro pemarata ndichakudongorera chakaita chi chinonzi chakaita chipinga chi handiti munoziva here zvinonzi mapinga Chipinga chi chakaita chimbewa Chimbewa chihombe hombe. kurema ichi Chichaidongorera. Eh, ndochaidongorera mumandairara ndibva ndachinja futi room chiye chidongorera saka ndakazoenda kune madzimai ndikazotipa futi chi munamato wazi ende moise pakati mukona kwedu ndipo pokaigara Adaisa mwana kuti vakana anozokwana futi vakuma. Vakafira tu. Azonga akafairika kuti kadii kana kundibvunza kuti Ina nanga ndoona. Oh, noti. Zvataurwa nasekuru ndozvavari kuona izvozvo havasi kuzviona. Mumwe ane chekutaura musati mafamba unotora zvinhu. Mafamba unotora zvinhu. Uyo uyo toda musandutsa asati ataura zvakanaka nyaya yacho. Hanzi muzukuru wangu wechisikana uyo anenge asati anyatsosununguka saka Tichatomboita zvekuti asanduka anyatsosununguka kutaura zvese. Aiwa, hapana chakamira zvinenge zvakanaka ngokuti handisi kuziva ndikandasanduka zviriko zvandandiri kuita kana ndine zvandinazvo kana ndine zvandakachengeta zvinenge zvakanaka ndione pekutangira. Ukaona ukasanduka manje ka unenge wakutaura unenge wakuita mabasa ako ese aya manje aya. Yeah, thank you. Saka tingasununguka zvedu muone kuti mungafamba sei. Vamwe muchisununguka muchiona kuti muchafamba sei kuti panotorwa zvinhu zvani. Zvababa. Saka mai ombosara. Ah, nezvake zvinotorwa. Oh, nezvake futi hanzi zvinotorwa kamwe chete. Famba kamwe chete. Mofamba kamwe chete. Tozotaura akachibata kuti ndachani. Inini ndandida kubvunzawo sekuru. Ndandida kubvunzawo handizi kuti iwo vakuru wakafamba here pakaitika izvi. Pane mwana wakashaya wakanga wakazvarwa ari matwins. Then wazvarwa ari matwins, one wakafa achizvarwa. One wakazofa akukambaira. Iwo ndiwe mwana wamai avo. Ehe, wakazofa akukambaira. Saka kufa kwemwana uyu mama vachitsanangura vari kuti wakatorara usiku hwese achichema. Saka kuma 10 10 wakabvanzi wafa mwana. Asi kufa kwakaita wakaramba rupisa. Wakaswera zuva rese vasati awigwa achipisa akazowigwa kuma 3 achingopisa wakawigwa achingopisa haana kumbotonhora. Then kuseni vanhu kwanzi wakazoenda kuona isu tatiri wadiki hatingaendi kuona pawigwa munhu. Wakaenda makuseni kundoona pawigwa munhu wakaona guva remwana rakatsvakwa hembe dziri pasaidi dzemwana. So ndizvo ndada kuti tibvunzire kuti hatisi kuti zvakavigwa ripisa zvakanga Anozviziva mai zvakasei. Mama iye ndakava vakatsanangurawo nyaya yacho kuti mwana zveshuwa vakaviga achipisa vakarara achichema usiku yese akazofa akaswera achipisa. Aiwa kana kudya ndada anozviziva. Mumwe kutaura. Hanzi mumwe ane chekutaura. Itai azukuru gagaga baba mufambe nguva ichiri. Pamusoro sekuru. Ndoda kungobvunzwawo hangu kuitira kuside kwangu kuitira kuti baba vari panapa ndibamunini munin'ina wababa vangu vanotedzana vachive last born ndisazita wangu futi baba ava eh ndo saka ndikuda kungoziva kuti kwangu kumu dai afa dai afa uchi dai uyu afa iwe uchiri kurarama asati abvisirwa zvaisara nei Dai sudukai musuwo kuvanhu abude. Sudukai tione. Achida kubvunza na. Eh, pane mubvunzo wandinawo wangu. Kwete zvangu ba. Asi wawe mhuri manje. Patakanga tiri apa makadaidza uyu mukomana wanda kuti apinde parejista rekuda kuya kuzobatsirwa. Achisimudza maoko kuti auye kwamuri makati ah iwe ndakuona uchipinda pagedhi. Asi une kakomana kakakateera mumasure mako katumwa kubva kumusha kuti kazo. Ndoda uyo uyo musikana. Aya musikana kuti amai. Ndiani zvikwambo zvatera zvida kurova? Ndini nezvikwambo zvazvoda kurovawo. Zvikwambo saka ndati itai kuti ndidini? Eh, ndozvataura nasekuru kuti muda kuningirwa mese pavari kubuda uchinotora zvinhu paunotorwa zvinhu zvese muchiendeswa mese kahwani. Kune